Justina nakakura naye andinamusumo chete kusvikazora nasira ndakamutitse ndikuti akanga chitakandoona akanga chiti uri baba vangu ibamuni vakandipa zita vakanditi vekuru asi ivo vamwe handina kuvaziva kusvika nhasi. Saka anga achiti akandiona aiti ndiwe baba vangu. Saka Jesse achiroorwa achienda kumasvingo akauya nemwana anonzi Proud. Tikagara tese akandorondedzera upenyu akanga achirarama kumasvingo. Akati kuti ndadzoka ndipenyu wandacharama wakandiomera. Jesse akagara pamba nambuya. Jesse akanga achararama upenyu unorwadza nekuti ndakanga nchirwadzwa kuti ubaba nemai vari kupi. Achararama masenderera vabereki vari vapenyu. Haana kukura nababa, haana kukura namai vakanga vari kure naye. Saka aishayirwa kuchembera zibafu hanzazi yangu yaishaya chekudya. Asi kai akamukomborera akamupa vana. Nhasi asvika pakuchengetwa nemwana wake kusvika afa. Saka chandoda kukurudzira kuhama dzangu, ngatidanane nekuti inzira yedu tese yekufa. Ndoda kutenda mai havana kurasa mwana wavo kusvika zvari kupedzisira. Zvisinenge zvishuviro zvakungatarisa, zvimwe zvacho zvinenge zvine udzvanyere pakati pazvo. Asi kunyange Jesu akarigwa pane kutanga pachikwekweto kana kuhanare zvose izvo hazvimudzi Jesu mangwana. Saka ndinokumbira tese titakure basa tiri kurunyararo tigonamatira nevachafamba zuva ramangwana vatungamirwe naMwari Baba. Hapana chatinoita kana Jesu asiri pakati pedu. Jehovha chete ndiye mutungamiri. Saka pamusoro pazvose pane Baba vakasika denga nenyika. Hanzvadzi yangu yaenda asi hatitambi pakati pedu kura kuti tese inzira yedu. Saka chikuru vanhu vaMwari
kunamata Mwari. Hanzvadzi yangu yanga ichinamata aisangana nenhamo nematambudziko akarwara nguva yakareba. Neni ndikatomboitawo chishuwo chekuti ndiuye kuzomuona, asi takakundika kusvika kuzuva ranhasi. Chikuru chandoda kudzidzisa pakati pedu, hama dzangu, ngatitei rudo runoita kuti uswere uchiziva kuti hama yako yaswera zvakadii. Isu tairara, hama yangu ichirara ichigomera. Saka rudo runoita kuti Mwari atiwedzere mazuva, nekuti uri menduro, uri mudziyo wakanaka. Rudo runoita kuti uswenzere pedyo naJehovha. Rudo runoita kuti nehama dzako musi waunofa dzinge dziripo. Zvandiri kutaura izvi ndingaite sengano, asi handina zuva rimwe tikana nemwana vangu. Zvisinei achonoligwa ndisipo, asi vanenge varipo ivavo vanhu zvakati. Saka tinoda kukumbira kuna Mwari pasi pano, kufamba kwose kwavachaita kwakaoma, kunyika yedu yechizvarwa kwavari kuenda kwakaoma. Asi zvinoda ivo Mwari vatungamiri vapindire. Zvinoda isu tinosara tivaise kumunyengetero vatungamiri kuna Mwari Baba, tose ticheme tiine tariro. Takanzi ticheme, asi tinochema tiine tariro yekuzokuti inzira uye kufa tichamuka. Saka zvinonzi uchamuka ndowakarurama, uchamuka ndowakagonera Mwari. Haugoni kugonera Mwari sotogonera mubereki wako, sotogonera pedyo newe. Haugoni kukumuka iwewe uchivenga usingagoni kuregerera nokutadzira. Saka hanzvadzi yangu yasvika pazuva rake kupedzisa reupenyu, kufamba netsoka dzake pamusoro penyika ino. Saka aibati ndiyo ameni yekupedzisa kwaakanga achinamata basa rose raakaita achinamatira Mwari wake. Mwari ndo vanoziva zvaakagona, ndo vanoziva zvaakatadza. Asi Mwari wedu aiti kana Jesu aine waakatadzira ari pakati pedu, zvainzi muregererei. Kumbirai kuna Mwari kuregero, kuti Mwari ndinokumbira ndimuregerere, ndipo iwe mwoyo kuregerera. Asazvenyu ndichajisiro kafoni iyi yakudzima ita on motikari ka starter engine iyi yakudzima foni ichauti ichaje inongoisa pachaji. Karurambe rwakadaro tichiita chimwe chete. Hatina kuperera ukama hwedu zuva ranhasi pamunini Cape Town. Ngatirambe tichibvunzana upenyu, tichitsvagana uri mupenyu here ikoko. Nhamo yako inhamo yangu, nhamo yangu ndeyako. Ukama hwatakavakwa nevabereki husazoparara nekuda kwokuti Jesu apa. Saka ndoda kungotenda Mwari apatendere kutungamidza zvakare kumhenderekedzo yekuparadzana nehanzvadzi yedu nehama yedu. Tose ngatichemei tiine tariro, zvinorwadza. Asi kudenga kwaitiko kunopembera kana nyama nemweya zvichiparadzana. Zvainzi munhu abva panyika ine nhamo. Kudenga kwainzi kunosuwa kana mwana achiberekwa, nekuti kwainzi kunoti mwana aenda panyika ine nhamo nematambudziko. Saka Jesu rake basa apedza pamusoro penyika ino nemhuri dzatiinadzo. Fara mamore. Haleluya.
Asi chakasikira ndechitenda rutyo rwepakati pevana vari munzvimbo iri kure kure kudai. Ini zvandakauya kuno ndini navaJustina. Justina ndiyo festivhoni yangu. But zvandakaiona kuno mwana wake nemukwasha wangu vati mai ngavauye kuno zvikati ngambovabatsiwe kuti kuno kunorapwawo anga ane chirwere chekenza aibhidha zvokuti akatanga kubhidha waishakuti wobata kapi. Inini kazhinji ndega ndakatokana nebp bcause ai ndikaona achibhidha aida pa20 lita zvichida dzimweni dzenguva yaishupa kuzara
saka ndoda kuti kufamba kwandakaita naye kuno ndakandofamba zviyo zvineti zvichanekurapira muna February. Ndichisvika kuno takasvika mumba kwemunin'ina wake nemurume wake, tikagara kumanzi tiripo kusvika mukwasha wake nemun'ina wake vazomutora vakagara naye vakabudisa nyaya dzekuhospital. Akaenda kuhospital. Ndoda kuonga Jehovha zvizhinji nekuti paaifamba pese aifamba munyasha. Handinamboziva kuti zvingamusvitse murufu because chiedza chachiri kumberi kwake chakanga chichindityisa, nekuti kunyange first day akina nemwana wake murama wachacha maiguva nyanya. Zvaidii kuti tiende nawo kuhospital, mwana mangagadzirwa aende kuhospital. Ndipo nongo ari kuderera zuva iroro pagwepo akaita nekuti akaisiwa neropa rakawanda nemvura yakawanda. Asi aenda kuhospital Glodium, anoti akasvika akamhanywa naye zvinotyisa achirifa kuenda kuCalafon, akanosvotangirwa zvakanaka akatanga kuatendwa. Atendwa akapuwa mazuva engodzoka kumba, achidzoka kumba aiwa madheti ekudzoka kuCalafon kusvika azove muprocess yekupiswa kuSpringbok. Aienda akabvunzwa 21 days kuhospital achipiswa achidzoka kuCalafon achipiswa kuCalafon. Saka zvese izvo zvakaitika munguva yelockdown hakuna munhu aigona kumutera kuhospital. Mwana wake ndiatoboti akaenda mumwedzi wechikafu ogumira kugeti. Taizongoona mai kuti vauya aindadzoka mama ndapastage yakati. Saka izvozvo zvaindipa chiedza kuti kusipaenda tiri kutambura zvakanaka pane kana madhokta zari kuita zvakanaka fane mama. Saka anga atove nani atodzidzisa chikuSpringbok achinzizvo atosina space chibeko chake kenza yake yauma. Saka last week iyoyo ndobva akazoti akudzokera kucheka. Saka ndiziva hangu kuti isu sevanhu venyama tienda nemutariro wedu usiriwo unozikanwa Jehovha, nekuti akasvika akaitwa zvaakaitwa aitwa izvozvo tachiri chitatu akabva adzoka akati miri yangu yasiyana siyana. Saka ati miri yangu yasiyana siyana dai kuwaitwa sei kumwanangu zvandakaitwa nedzimbi yake ine handinyatsosiva kusvitsika chii. Saka akati ndadaro ndabayiwa futi majekiseni ndobva wanga matablets ndobva wotidzokai ndobva adzoka. Saka kubva chitatu ichocho china chishanu November Sunday Monday zvazvisina kushongomira zvakanaka kusvika murama wacho azoti zvinhu zvatisina kutimira zvakanaka ndobva vamutora nemota yayo ndobva vaenda naye kuCalafon. Asi kutaura chokwadi kuhospital hana kuzosvika, akafira mujapatiswe pane mujapaya paenda kepipaya ndobva akashayikira ndobva vasingosvika hapi naye ivo vakamutambira vakamusakushanda. Saka ndoda kungotenda pandakangotove hama neshamwari dziri muno nehama dzake dzepachikopete dziri muno vane vava vatishamisa vakaramba vakawanda vakauya vakaita zvinoshamisa vakaita macontribution. Tabva ipapo vakati zvoteta sei pano, takatsvaga pano taone mwana wangu anonzi Emma wekumari aiva muchitungwisa kati kune pano kusha kwedu inonzi Mumedzi. Hatinambodhauta takatopinda kumwa mapalo tikada kuti yemwana wado kusha kwedu ingatoenda tinotaura chikurukura patauya pano tikakurukura akatambura bhodhi apaenea panakati hamuna dhora ramunotipa kana senti ini ndichagara nebhodhi kusvika mangwana dzakandisvitoza kuti mainonetsa. Saka zvadaro tachiokumbira nevekare vepane vasvika pataapapa vakauya tikakurukura. Saka ndoda kutenda zvikuseti yake naiye Munetsi wepana iyo ino anochengeta zvake vapi achivaita zvakanaka. Saka ndoda kutenda muri pachikwekwiti, ndoda kutenda sinyo, ndoda kutenda nemhuri yese vanagambisa vese nevamwe vasina kusvika pano munazonditendera muti zvanzi namai Jesu ndiri kutenda zvikuru. Kurasirwa tarasirwa tese ndotatozvatarasirwa tese kuti mune rudo munoshamisa. Saka ndikunzwa kutenda zvikuru nemhuri yangu kunyanya nemwanakomana wangu akabva kuCape Town ndisingagara mukuwasho akachengeta gore rese nekufa nemwe mamanzi musamadzinga ari papa. Ndoda kutenda mwanangu Madzinga uri mwana mudiki zvekuti vaiti matambudziko anotakura akakura kupfuura mutumbi wako. Ndoda kukuonga nokuti kugona kusi kwako asi kugona nekwaJehovha. Ndoda kuonga nevese vanongotikuta vese vakuwasha vangu vese vakangoisa neruoko rwavo pakuti Jesu aende kumusha.
ndoda kuti muzoropafadzwa mwari vakuitire zvakanaka jehovha kusoro kudenga vakusiyei makadaro. Ndoda kutenda kukosha zukuru wangu mwana iyeye mudiki zvinoshamisa mudiki asi dambudziko raakatakura akasvika akatiza imba yake akatishega inosenzera out nekuti imba yekuseri yatogara ine i1 room saka ndikagona kuti gore ndichidarika mai ndichinda kubasa sinzi kwanga rine basa kuBloemfontein ndokwandakunogara sindichopota chibhadhara rendi ndichitenga chikafu mai vachienda kuhospital. Ndoda kutenda ndisema kaita basa muzvizvo musaitire mai vavo chete itirai tese vana mbuya tasara tinovimba newe mondizvo nokuti zvazvigodepere vangani zvigare. Ndoda kutenda kunyange mukazosare mukaenda kumusha ndoda kuti musare muchinoza kuti muri vana jehovha anokuitirai zvakanaka madzikoma ake nevanira vake ndakubonga newe harigoni ndingapedzeredza zuva asi ndakubonga. So with that, first of all, I've got Ayanda. How are you doing? How are you doing? I am phenomenally well, and the nice thing is you sound super upbeat. You're ready to hopefully win this all. Well, that's all based on how you do your best. Sinakukumbea nitokuti Not because how are you doing today? All we have to ask is, how well do you actually... ndachikokupira kuti Mwari agona kutungamirira munin'ina wangu agona kufamba zvakanaka zamara tinosvika mukati menyika yekumusha agona kuchengetwa azororendegare ndadini shoiroyo kuti ndigone kumuperekedza zvino nemamiriro akaita munzira ndaona zvingazondiremera ndinobaba ndine mai mukati mekurarama menyika ino saka mabasa akaira avharika zvinogozondiremera kuti akoneiwaya akudai. Pakusoro ndikopedzangu inini mai varashi vakakura kuti nasingavazivi vakuti ndimwana mukoma wacho takakura vakasiyana sakakura marungu vati festidhera ndakatanga kuona raunga ndakachaona samai vangu shaishao nokuti hakuna munhu aingositi vakadingomasisemu vakadiko bati ndinoda kutenda vose vakachengeta mai vedu vakachengeta mai vedu vakutenda vese ana mai nana mama vose andikuzive zvangu asi ndamukutendai ndakamirira gore pamasui ndikubata pamaketingasakudefemusi saka zvamunenge makuita manje munodzokera nechokumashure ukazvizwa imina ndika moya nekumwe kutovhura kufamba muchiona kudai muchitenderera ungade kuzonamata mapedza masatopedza izvozvo mapedza kuona muda kunamata inochivhara muchivaoko kudavo mapedza munamata fine. Yeah, okay. Pakai muchiona
Barkuya. Ndi vapi? Kama chirikuya vamwe. Tapedza nditi. Alright. Batile. I think we are done now. Wachitungamira program man. Yeah, we are done. Nokwanisa kuchipedza nemunamati. Muri kupisa muno. Jehovah muri kumusoro kudenga, basa renyu Mwari tinoriisa kwamuri muruoko rwenyu. Hatina chatinogona kuita tiri toga, tiri vana vadiki. Asi tinokumbireni mukuru mupindire mutungamire pakati pedu. Nyaradzai vanochema, vana, vabereki, hanzvadzi, varoora, vakuwasha vose tiri pano. Navose vakaungana kumusha, tinokumbira chimwe chete. Makati imi panofa mutendi panofana kuzadziswa nerunyararo. Saka ndiyo ameni yekupedzisa, tinokumbira kuparadzana nehama yedu, taparadzana kumweya nekunyama. Imi Mwari ndimi munoziva kwatinoenda. Saka tinokumbira nhungamiriro yenyu nevachafamba mugwagwa munefaona Mwari. Tinokumbira kutungamirwa dzamara vasvike. Tinokumbira mweya wenyadziso nerima zvizorodzwe pakati pedu, ticheme tiine tariro. Tinokumbira kuda kwenyika kuti Mwari Baba, basa rose tinorisiya mumaoko menyu. Amen. Okay. Done. Yeah, ndo patapedzera zuva ranhasi. Upenyu hwachino hwakangooma, vabereki mangozviona mega. But tida kungotenda mhuri iyi nekushinga kwavakaita. It's not really easy to lose a brother or a sister, a cousin or a relative. They are really broken, to be honest. But yeah, we are Zimbabweans. Listo? Take them out. Alright. Sakaya ndo patasvika. It is a Sunday. We don't normally work. It's the time that we are supposed to rest. But family yakumbira kuseta service yayo. Guys, chandongokudzai ndezvekuti musikana wamaona akarara akangofanana nemunhu ari kuona live izvozvi. Life is unpredictable. No one knows about tomorrow. No one knows about the future. Chakangokosha ndechekuti ngatingorambai takabatirira pana Mwari, pana Jesu Kristu. Gona the days yekuti unoswera wakagumbukira munhu kuti mukoma moboys handivafarire, sisi mele handivafarire, nenge handitaure naye, ramangwana rako harizikanwe. Vanhu vatinoviga vanhu vangofanana nemi nokuti munhu anenge achingorarama like any human being. Chakakosha ndechekuti let's be very close to God. Ndongotiwo mhuri iyi yashayikirwa nehama yayo, mazwi
haakwanisi kunyaradza vanhu, but tinogona mauta kuti dai Mwari avanyaradza mukutambudzika kwavari kuita. I met the family yesterday, vakarequesta a meeting neni, vakati vamunetsi uyai timbokurukura tironge. They are really broken. Manzwa mama wachitaura kuti musikana akabva kunze kwenyika, akabva kuZimbabwe, akati akangofananawo nemiwo, but akudzokera ari mukofini. That's a painful, guys. Baba ava namai ava mutoro mukuru kuti vanenge vachifamba uri murodhi, chitunha chemwana chiri mashure. Ndo upenyu hwachona, guys. It's not an easy job that we do. I always tell people that someone has to help. Someone has to do the job that I do. You saw me, ndichiitisa board viewing. I have to tell all my staff kuti vagare kudzimba vamwe vachona. It's Sunday. They must spend time with their families. They must rest. I came and prepare everything for them. I also feel the pain inenge ine vabereki. I am a Zimbabwean and I will continue. And I will continue to work and support the Zimbabwean community. Yes, to be honest, paitika namo vakandiudza kuti mukoma munetsi atina kana sendi izvozvi. We don't know what to do now. And vekuhospital vari kuti please come and take this body, hatichaida hatina space. Ngati no problem mama, I'm going to assist you. We send the driver, we took the body. Akati havana vane challenge yemari. Yakati no, take your time to raise money. Takavapo imwe quotation vakati vamunetsi muri kungoona kuoma kwakaita upenyu, vanhu vachangobva mulockdown. And the people in South Africa, we understand my salaries that people are earning ishoma mari dzekuenwa nevanhu, kuti vanhu vari kungorarama from hand to mouth. Saka munhu akakukumbira mari ari kuSouth Africa, maybe anyway, akakuti ndipowo mari, munhu iye akati handina, usamukumbukire munhu iyeye, anenge achikudza chokwadi. Life is becoming very difficult everywhere. So ndakati no problem, ndakazvarwawo mune vanhu, mune vabereki, ndinoandastanda. Mimi chindipewo yamunokwanisa, tishande pamwe chete, tibatsirane. So that's how we end it today. Unfortunately, we are going to repatriate this body tomorrow. Iri kuenda kunonzi and I'm sure you would not invade Diasna for permission. What is this all about? Nolini? Yes, they are aware because they also want this video to be saved, to be recorded. So Tidai tichaiseva, to downloader, to super family, and so on. And all the videos that we have done, we seek the permission from the family members. We don't just do. And some of the family members, I don't think vataura, we inform them kuti vanoti vamwe vari kumabasa, vamwe vari kuZimbabwe, vamwe vari kuZambia, they want to see the proceeding yelife yachona. So we tell the family kuti right, nenguva dzakati, I send the information to the family kuti nguva dzakati tinenge tiri paSisimeli Diaries, mochudza ma-relatives enyu ese vari kuda kuona proceeding yefuneral. So we do communicate with the family members. Unfortunately, kune mamwe mafamilies yokuti vanozoda kubvunza vasingazoti tapiwa permission. I can guarantee you, I can confirm that this life we have got a permission from the family members. Mamwe mafamilies anototikumbirawo kuti please ndenge ndiri kubasa vati vada kuona funeral service ichiitika. So we do get permission from the family members. I think I have answered the question very well. And a quick note, as you have been heard kuti vanhu vazhinji vari kutambudzika. Thank you very much Tariro. I really appreciate my sister. Thank you very much. I think Tariro ndiye akatanga kutondifonera achindiudza kuti ndibatane nefamily paitika dambudziko. So that's it guys. We are going to launch the funeral cover very soon. I'm very excited. It's also going to less burden vanhu vazhinji vari kutambudzika kuti mabodies aende kuZimbabwe. I think last week I removed more than 6-7 bodies muJohannesburg. My families achona hana kana mari, vakangoti quiet. That's an indication, a reflection yekuti vanhu vakaomerwa. But I believe the funeral product is going to assist people, maybe 70 rand, 80 rand, 100 rand. You'll be able to contribute something. Thank you very much. May God bless you.